musandijairire muri kuzvinzwa. Ndiri munhu mukuru inini Mbuya Mai Fori. Neminya yenyu ndeyechiche. Ina ndida ngupa muromo nemi muri kuzvinzwa. Kundaita sei? Muri kufamba muchiudza vanhu kuti chiko imimi. Inini. Imimi muri kufamba muchiudza dunhu rese rinei. Ndichitangura kuti chiko. Imimi muri kuta imimi na Gringo muri kuti chiko. Imika imi. Unozwa Mbuya Mai Fori? Inini I'm happily married. Reka ndikutaurire chokwadi. Saka zvine chekuita neni izvo. Iyoyo divorce. Dai utori umwe munhuwo zvake. Kana rutozokuda kuti uite second wife. Rutozo approve. Inini manje. Ita second wife kamuri. Nditsemushi. Iwe. But uzive zvakuita. Ini handizvide Mbuya Mai Fori. Ndagara ndoziva zvandinoita naye machati. Handisi kuda kunyeperai. Nyenya muri kufamba muchitaura inini handisi kuida. Reka ndikutaurire chokwadi Mbuya Mai Fori. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Iwewe unditire musha. I have decided to follow Jesus. Iwewe nemakuwa unoita. Ini ndakasiya makuwa ini. Nezuro chaenda katendeuka handichaite zvemakuwa ini. Undikwanyire iwewe. Undiita sei ndaka? Uri kufamba uchiti chipa musoro paMbuya Mai Fori. Pamusoro pangu. Chatikombo. Imi Mai Fori, mirai. Ini ndakunamata handichada hangu zvemhirizhonga nevanhu. Handimazinzwa. Imi mudhara hamusiri mere imi Mbuya Mai Fori muroyi. Yes. Inini. Inini Chatikombo. Ndozvamunondiita naye. Mbuya Mai Fori. Uyu mukomana mungwarire usada kukanganisira vanhu vakuru kupesanisa vanhu vakuru uruzhinji. Aiwa yona handina ndapesa. Nezuro chaiye ndakasangana naye paground. Uchara kuti iwe Gringo na Mbuya Mai Fori muri waroyi. Ini ndikati inini ndine mazino kaima muna mazino ndokuita muri. Iwo ndichire mushe yo. Usazviona? Mbuya Mai Fori. Usabvume kupesaniswa mana mudiku. Dai uri umwe watomboenda kumba. Uri kubva kuchechi. Enda kumba ukombonozeya bhaibheri rako. Kandi kubva kuchechi. Ndakuda kuchechi. Spirit mirira zvemakuwa. Bhaibheri racho nderiti kuchechi. Bhaibheri riri mufoni. Inotebook. Gringo. Iwe ibva pano iyo. Ibva pano. Ndaita sei? Aiwa inonozeya bhaibheri kumba uko. Famba uchitaura. Ina handichaite zvemakuwa enyu ese amaita aya. Amene Mbuya Mai Fori awo kana wari wasawaita zvemakuwa. Ina handichaite makuwa handitombodi zvangu. Ndaunda kuchechi. Ibva pano shamwari ibva pano. Munotuwirirana apa muchinyekwa kuti ndiite makuwa. Handi muri mesa. Handimidane nawo baba. Asi muri kutaura mese. Inini ndowirirana naMai Fori. Iwe ndorira kutotsikana. Mowirirana neni. Oho. Tichazoona kwazvinosvika. Tichaenda. Ima Chatikombo imbi. Ndozvamunondiita naye. Ndozvamunondiita naye. Nyeri panapa tiri vanhu vako. Zvinhu zvoda kutaurirana. Saka otherwise zvakamira zvechi. Setonge mwana mudiki kana Mbuya Mai Fori. Mwana mudiki pakuita sei? Iti murisi. Saka. Aiwa, zvinhu zvoda kutaurirana. Kutaurirana kwokuita sei Chatikombo? Inini zvemiedzo nemi handidi mazvinzwa. Muri kuzvinzwa? Seneni nanditambe nevarume vevanhu ini. Motoswera ndipedzwe ruzevha rwesoro ndichitaurwa inini manje kuti inini ndinodana nevarume vevanhu. Taurira pasi. Taurira pasi kwekuita sei? Mundikwanire baba inini. Mbuya Mai Fori. Aiwa. Mbuya Mai Fori. Chiko. Sadaro muri munhu. Ora tinozoonana. Mbuya Mai Fori.